Pane chiitiko chakaitika kudanga mvura pakati nepakati pegimboki nedora. Apo madzibaba Eliasi vanoshandira kana kuti vanobatsira vanhu vachipinda chechi yeJovani Masowe echishanu enguvo chena. Vakabata muroi aiva aine nyama yemunhu mubhegi. Ndakuenda kani.
Barama muri. Murai mbegi mau. Doma murai. Anzi murai. Não vou poder chamar fungo. Arara. Kana una Jesu zvanga zviriko. Amen. Haleluya. Amen. Yekana kuna iye Jesu ma. Mambora iwe vodamu. Zuru mambuza. Kana kuna iye Jesu ma. Mambora iwe vodamu. I'm going to go. Ini ndinoitwa Big Sam. Ndiri mutoro wenhau, ndinoitwa DJ Big Sam. Alright. Eh, ndichishanda ndiri ku T1 station. Alright. Sa ndiri kumbira kuti ndinzwisise kuti chii chakaitika madekwani muri pazambara renyu ipo papo. Chishamiso chemakaono chakaitika ipo papo. Chishamiso chakaitika apa ndechekuti pane mwana akabuda achituri kuenda kuweti. Uri pa apa aurikaita wa mai acho ari kungoti madzimai madzimai mwanangu adonha mwanangu adonha. Ipa mukanya. Mwanangu adona, mwanangu adona. Ah, saka pakazoenda kuzomhanya kubata wana papa yapo. Mwana akangoonekwa mwana anga atofa. Saka ndopakazodaidzwa madzibaba achiuya. Mwana anga atofa? Eh, mwana anga atofa. Madzibaba munopinda chechi iyo na here? Ah, ayo haina ndoro muenzi wo zvangu. Mutoro muenzi. Eh. All right. Makauya obatsirwa. Makaudzwa ndiani kuti madzibaba Elias anobatsira. Ah, pano imwe amengu inogara kumadhumbu. Yakato kuudzaiwa kuti kuna madzibaba Elias anobatsira. All right. Ari kutaura une zviri pakaporeswe benzi. All right. Hangu ndito imboya mbobatsirwa. Mwana wenyu ndiye anonzi Mike. Ndiye Mike. All right, munogara kupi? Ndogara Marondera. Marondera. All right, makauya kubva kuMarondera. Ndakabva kuMarondera. From Marondera. Kobva mauya kuno kumakati muri kuenda koite kupamutare. Mwana wangu aingoti musoro uri kundwadza achifizuka. Saka ndinoita vana vachiparara mwana ndogona ngodona otoshaika ndine vana vairo akashaika
Alright. Pane mudzimai akandudza akati kuna madzibaba ari kushandira mamutare ndiyakati director. Svika tasvika panapa takasvika usiku. Tasvika takaenda pamasowe tichinamata. Mwana wangu akati mama ndoda unoita weti. Ndopandakasimuka naye ndichimuperekedza. Kumanguva ikoko? Dzakanga dziri kuma past 2 dzeusiku. Past 2 dzeusiku? Eh. Ndamuperekedza chinoita weti. Eh. Ndobva ndamusiya akamira ndichida kuti ndira somvura. Mwakabva angodona. Vati zipu mubata sondokanga. Kudona munaye. Ndiri naye. Eh. Ndopandakatanga kudaidzira vanhu kuti mwana wangu kana mwana wangu wandokuya ndokundibatsira kutakura mwana kuenda naye pamasowe. Alright. Madzibaba vakanga vasipo nguva iyoyo. Eh. Kuzodaidzwa pa. Madzibaba vangu varipiko madzibaba? Ah, panguva yandakaenda nemwana ndina kuzoti vanga vari papi. Alright. Vakambotora nguva vasipo. Alright. Ehe. Asi vakazouya vakaita muteuro. Alright. Pane wakamhanya kwavadaidza. Ndinotenda sekudaro. Handiti. Vachizouya vachiita muteuro yavo. Ehe. Vakataura kuti mwana anofanira kusunungurwa nambuya wake. Mbuya vachidaidzwa vachizouya. Hanzi mwana anofanira kusunungurwa nambuya wake. Ehe. Namai vangu. Mbuya wavo vaida kusunungura kwekuti iwo ndiwo anga kudonzi anamatire mwana here kana kuti. Kuti mbuya ndo vaikonzeresa rufu pamwana. Alright. Ehe, sezvo mwana akanga atonyarara. Alright. Ndinozvitenda kuti ichokwadi nekuti kubva pese pandaichema pandakadi mbuya vanambobvira vakauya asi takanga tauya tese. Kuzouya kwavo ndokutozodaidzwa nemuprofiti. Ehe. Mbuya ndokuzouya. Mbuya akazobuda dhimoni. Eh. Vehuroyo akabisa hembe pangu atori nenyama mubhegi vakuchema vachitoti nyama yangu, nyama yangu. Ehe. Ndinotenda Mwari kuti mwana akabatsirwa, mwana akamuka, mwana wangu anga atofa atotonhora. Alright, amai. Makaita nguva yakadini mwana akafa? 1 hour yakadarika. 1 hour yakadarika. Ehe. 1 hour yakatokwana namato ichitwa mwana achizomuka. Takakunzwa takuvi vakushedzwa madzobelias madzobelias. Yai kuno pane zviri kudi, pane zvaitika pane mwana akodona. Ehe. Saka kudona kwaakaita. Ndivo vakabva vangoenda zvikanzoni vachitotaura sekutamba sekuchitotaura vachitodza mhuri. Vangwari pagungano vachiti ah ii mwana chato vachituna zvechokwadi vabereki vacho vanga vauya vaine urongwa hwekuda kuya kuzotobatsirwa vachitoti mwana wanga achibva achirwara zvikanzi ah ii mwana chato vachituna asi nekuda kwesimba ramwari nekuda kweminamato nekuda kwezvainu zvaikonzereswa nemunhu nyama anofema mwana nezvidzombi yakaita sei ndiye mwana wenyu. Musakurumidze kuchema kana muri mumagungano. Amen. Azvichemedze ndinonyaradza. Amen. Asi amai nyakubereka vanorwadzwa mwoyo wokubereka. Amen. Varo mamore. Amen. Mwoyo wokubereka unorwadza. Amen. Zvinoda manje zvichiitirwa zvichikwa nemuvakidzari kana munhu ari kure. Amen. Kwete zvichikwa nemuzvari. Zvinotaura kuti minenge muchingondondoredzana musingazive kuti ah ari padzidzidzo ari kurova. Amen. Mama mamori. Amen. Zvangu zvine evidence. Amen. Amen. Kana ndakurova vanofanira kuti tichienda kumapurisa. Amen. Unomhanyira kupi? Hapana. Ini nyama ndaiona. Amen. Mwana amuka. Amen. Chienda kuno. Amen. Varo mamori. Amen. Ah. Ah. Vara mamore. Amen. Aleluya. Amen. Vara mamore. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ndatopedzi napana chandirikuda. Ndambuwana mari here mazviri. Apana. T1 station.